Ngenyasha. Urumboite komba imomo. Manya panopinda ngopinde. Uroti zuya nazo kuona turupinda nepaburi. Unokura nayo. Usati ndi inini ndaka kubva grade 1 kusvika grade 7 ine hembe imwe. Unopinda nepaburi. Ukasvika nesari pa assembly kuburi ino ndakasenda buri ino. Amwa chipinde mukalaso bva pinde mukalaso ngorubva utoilet. Right, vale button don. Iri bachiri ndakabo full crest. Nandida kubaba ndakamhanya. Apa budiswi ba logo rawo iri budiswi ba. Unovhara. Ukati wakarone panozi wakarone. Kugwanga kari namba. Chimwe chi. Ndoda bag namba. Bag ari shubiba. Mabhuku izvo mwana wese achisvika paskuru uchine mhepo uchine chahototo anhesi akaenda ground iwewo paanoenda ground mhanya. Last time ndakadaidzwa meeting wauya nebhuku rine zita andidi bhuku rine zita pana mhanya ndatichi gogo vatichi handii mbavha pano gogo ava tichi vamwe vari kuground bhutsu mira ndiseve dzakakurisei unoisa masoksi kumberi kubvisa toni unokura nadzo idzo dzidzi unokura nadzo ndasema tsotomberisa pfeka kusvika upedze form 4 uinadzo ndakadzipiwa panhaka yambuya akasirira akafa aya patobwa ndati mhanya amwe ari kuground chinyi Zimbabwe ndo munhu unoyi ukudzisa uinterpreneur mudoko kudai unokura wakangwara unokura upenyu hwakanaka manya to bye bye alright ai pururuki ba iri right yakadaro wonderful